Nidance, your gun. I'm a tuna this 2Ks. No for them can this. Left side. So me tell again, a teacher diva no lose her focus. Chop chop pita iwo choppers. Face mask makupinda tonas vakakuona musina vangakubata iganas. Ndalinga ganzi na kuvatengera vanditiri timundi pandapindira COVID-19 ngava mwana mdiki kana chembere munhu wese inomopedzera haina zera haine mutupo kuti samaita samanyanga ndozviripo haina ganda haitariswe kumeso hainyare munhu usabate kana kumeso gezai maoko musafe mandikwazisa musauye kumba kana musina kudaidzwa isolation makasanitaizwa social distance moichengetedza ndalinga ganzi na kuvatengera vanditiri timundi pandapindira COVID-19 ngava mwana mdiki kana chembere munhu wese inongopedzera ndalinga ganzi na kuvatengera vanditiri timundi pandapindira COVID-19 ngava mwana mdiki kana chembere munhu wese inongopedzera hatichadi vanhu vanoluza focus chop chop pita iwo choppers face mask makupinda tonas vakakuona musina vangakubata iganas usandikosorera pagokora usandihetsurira pabendekete zvikete chete hazvimbokunetse yo usazotonhore chipfekawo zvinodziya kana chiri chikafu idyawo chinodziya muviri wako ngaugare uchidziya ngaugare uchidziya ndalinga ganzi na kuvatengera vanditiri timundi pandapindira COVID-19 ngava mwana mdiki kana chembere munhu wese inongopedzera ndalinga ganzi na kuvatengera vanditiri timundi pandapindira COVID-19 ngava mwana mdiki kana chembere munhu wese inongopedzera so me tell again haina zera haine mutupo kuti samaita samanyanga ndozviripo haina ganda haitariswe kumeso hainyare munhu usabate kana kumeso gezai maoko musafe mandikwazisa musauye kumba kana musina kudaidzwa isolation makasanitaizwa social distance moichengetedza ndalinga ganzi na kuvatengera vanditiri timundi pandapindira COVID-19 ngava mwana mdiki kana chembere munhu wese inongopedzera ndalinga ganzi na kuvatengera vanditiri timundi pandapindira COVID-19 ngava mwana mdiki kana chembere munhu wese inongopedzera